Vadikani mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe zuva rimwe vhiki nerinogoredzva. Makadii kwamuri kwese kundofunga kuti muri kufara zvikuru. Nhasi tadzoka zvakare neimwe dzidziso. Tinongoramba tichingotora katauriro kaitwa nemadzitateguru edu iwaya nekuti nyika yanhasi nenyika yamangwana inofanira kunge ine pfuma yetsika nemagariro, vachiziva kuti zvaitaurwa izvi zvinorevei. Ndogara ndichitaura kuti tsumo dzinongoita sechinhu chinongotaurika, asi dzine hudzami hwakanyanyisa paitaurwa nana sekuru vedu. Asati gona kupinda kamuchirongwa tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose. Nhasi tine tsumo inojairika. Munongonzwa vanhu vachitaura kuti kukanganwa chazuro nehope, kukanganwa chazuro nehope. Tikangoitora sezvainoreva, zviri kureva kuti uri kukanganwa zvakaitika nezuro nekuti wamborara nehope. Munoziva zvinoita hope chaidzo chaidzo. Unogona kurota uri mambo, unogona kurota uri mune imwe nyika yakanaka yakaita sei, ugozvifunga manhero ekuti ndarota hope dzandinakidza sereka. Asi dzimwe nguva pakunoedza hakuna chaunenge wamborangarira. Saka vakuru vedu vakazotora tsumo iyi kuti kukanganwa chazuro nehope. Vaimboreveiko vakuru vedu kuti uri kukanganwa chazuro nehope? Kana vachiti nezuro, havasi kureva nezuro chete sezuva rakapfuura nezuro. Kuna nezuro hehe. Nezuro anogona kureva svondo rakapera. Nezuro anogona kureva gore rakapera. Nezuro anogona kureva makore mazhinji akapfuura. Saka tsumo iri pano iri kuratidza kuti hatifaniri kukanganwa. Zvatisingafaniri kukanganwa ndezvipi? Zvatisingafaniri kukanganwa zvinhu zvinotibatsira muupenyu hwedu, zvinhu zvine nduramo, zvinhu zvinotipa rayiro, zvinhu zvinotipa gwara reupenyu. Ndizvo zvaitaurwa nemadzisekuru edu kuti musakanganwe chazuro nehope. Mazuva ano vanhu nenyaya yekuti handikatari. Kusakatara munokuziva here chidiki? Kusakatara kunongera kuti I don't care. Asi mungafunga kuti munhu anganyatsorarama upenyu chaihwo une pundutso achirarama nekungotaura kuti I don't care? Haukatari nei? Sei usingakatari? Kana usingakatari mukati meupenyu, zvaakureva kuti hausi munhuka. Hanzi haufaniri kukanganwa. Kune vanhu vakachengetwa nehama dzavo. Kune vanhu vakachengetwa pada nevamwe vana vemumhuri dzavo. Kune vanhu vakachengetwa nevavakidzani. Kune vanhu vakachengetwa neshamwari dzavo. Vamwe vakabatsirwa nemakereke avo, vamwe vakabatsirwa nenharaunda. Asi munhu akadaro, kunze kwekuti afunge kuti ndakabva kupi, ndiri pano nenzira yaaniko, ndiwo mubvunzo wokutanga unofanira kuzvibvunza inini newe, kuti ndiri pano nenzira yaani? Ndiani akaita munhu uno? Ndiani akaita chipuka chinonzi munhu? Hongu tinoziva kuti ndimusikavanhu, asi wakachengetwa nani? Ndibaba here? Ndimbuya here? Nditete here? Ndisekuru here? Kana wachengetwa, wawana zvawaida, unokanganwa. Vamwe vanongorangarira chete zuva raakanayiwa, atumwa nemvura, atumwa kuti ndipo chakati, ndozuva raanorangarira kuti ndakanayiwa nemvura inini, ivo vachisara vachidya nevana vavo. Ndakanayiwa inini nemvura, kana ndakapiswa nezuva ndiri kumunda, vamwe vasara uko. Ndiroro chete zuva raanorangarira. Ko zuva rawakabhadharirwa mari yefizi, unorirangarira here uchiritenda? Zuva rawakarapiswa warwara, unorirangarira here uchiritenda? Zuva rawakatambura usina pekugara, ukawana akakuti chimbogarai pano kudzamara mawana penyu, unorirangarira here? Zvino ndo misi mikuru iyoyo yatiri kuti musazokanganwa chazuro nehope. Musazokanganwa chazuro nehope. Vamwe mumisha medu imomo vanouya vasina kana pekugara, vasina kana chii. Anouya tombotora semuenzaniso, achida zvake kunge ari mufudzi wemombe. Hapana basa rakashoreka sekutaura kwandogara ndichiita. Ashaya pekugara, haana hama imherera, anoda zvake kushanda. Oshanda mumupa musha, pedzepo mazomuti aiwa kadai wachivaka zvako apa.
ane musha wake, ane vana vake, mambomupaka mbudzi dzazowanda, mazomupaka mombe dzazowanda. Munhu iye akanganwa kuti akambouya zvakamira sei. Munombokanganwa here kana kuti hamumbofunga? Kukanganwa here kana kuti tinozviitisa? Nekuti kana usingade kukanganwa chazuro nehope, zvibvunze kuti pandasvika panapa ndasvika sei? Ndaanani vakamira neni? Ndaanani vakandibatsira? Hamusati mamboona kuti dzimwe nguva zvinhu zvikaoma vanhu vanotiza? Vanhu vasina mweya chaiwo wakanaka vanotiza. Kana pakurwa chaipo hamusati mamboona kuti munobva mese kumba moenda kubhora, pada maenda kunofara, kana pachinge pamuka botso pakurwiwa padidi, unotarisa ugosara uri wega. Asi munhu akakununura, wakombwa, wakuda kurohwa, kana kuti uri kupeshedzwa, vanhu vachipeshedzana, uchipomerwa mhosva yausina, akakununura ipapo, uchiri kumuziva here? Kana kuti wakatomukanganwa kuti zvanga zviri zvezuva iroro, aiwa vanoda kuti ndiite sei? Vamwe vakatsvagirwa mabasa, upenyu hwaoma. Vangadaro wakatsvagirwa neshamwari nasekuru nani, watsvagirwa, waitirwa zvese. Makazombotenda here? Kana kuti makakanganwa chazuro? Kana kuti takakanganwa chazuro nehope? Kuti asi murume wamunoona uyu, mufunge dai ari pasina iyeyu, kana imba ino ingadai isipo. Uyu musikana wamunoona uyu, izvi ndingadai ndakafa neurwere. Dai pasina mwana uyu, izvi zvingadai zvisina kubuda. Asi vazhinji vanokanganwa chazuro nehope. Hatifaniri kukanganwa zvakapfuura, zvakaitika kare. Nezuro svondo rakapera, kana gore rakapera, zvine chekuita neupenyu hwedu hwemumberi. Ndosaka muchiona vanotyaira dzimotokari. Pane rear view mirror inokurakidza kwawabva, zvekumashure kurakidza kuti zvine basa. Unofanira kuona kwawabva kuti kune kumashure kwako kune, nekuti dai zvisina basa ka waingodhumaka uchienda kumberi. Kumashure uchakudei? Nekuti kana uri kuenda kumberi wakananga kumberi, hazvireve kuti pane zvaunoda kumashure. Asi pamusoro pekuti zvakakosha kuti uzive zviri kumashure kwako nekuziva zviri pamberi, usakanganwe chazuro nehope. Kwauri ikoko wakakusvika sei? Vanhu vanokanganwa kuti mabatsirirwo atinoitwa, mamwe anouya ari mahombe, mamwe anouya ari kadiki diki. Mumwe akangobatsirwa nekupiwa adhiresi, watambura uchitsvaga basa, watambura uchitsvaga imwe nzvimbo, watambura uchida kuvavarira kunoita zvimwe zvinhu. Mumwe munhu akangoti ndo adhiresi yauri kutsvaga yeyo. Zvakunakira nhasi. Uri kumbofungawo kuti dai pasina maitekla vakandipa adhiresi iyi, kana kuti dai pasina baba waGibson vakandipawo adhiresi iyi, ndingadai ndisiri pano. Hanzi ngatitendei maruva dzigove chakata. Tikarega kutenda maruva hatiwane chakacha. Vanhu vakawanda tinokanganwa kutenda. Kune rimwe bhuku rechitendero zvakare rinorakidza kuti dzidziso yekutenda yakakura. Vakarapwa vanhu vari 10. Handisi kuparidza, tongopa muenzaniso. Vakarapwa vari 10, asi mumwe chete ndiye akadzoka kuzotenda. Vakatobvunza kuti kuvamwe vaive vari kupi? Vakafara nokupembera ndokubva vabva vaenda. Ndo zviri kuitika munyika yanhasi. Ndo zviri kuitika munyika yatiri kutarisira yamangwana. Tinokanganwa chazuro nehope. Hatifaniri kukanganwa. Munhu akambokugodorera chinhu washayiwa, uri kumufunga here? Unonzwa munhu achinzi kanga kari kadiki diki kavakandipa kaika, aiwawo kana vachida ndozvidzorera ini. Ngavatore zvinhu zvavo, handina basa nazvini. Zvazodiko? Vakanditsvagira zvavo basa, asi ndiri kushanda ndegaka. Ndo vari kushanda here? Kukanganwa chazuro nehope. Munhu kana achinge akubatsira, haarambe akamira panzvimbo imwe chete achiti ndinoda kuti ndizotendwa, ndinoda kuti ndizotendwa. Iwewe kutenda kwako kunorapa iwe, kunopa iwewe makomborero. Uyu wawaitira uyu atopedza newe, akubatsira uyu atopedza newe, asi iwewe waitirwa izvozvo ndiwe uchawana makomborero. Wakambotenda here? Zvakawanda zveupenyu zvekutenda.
vamwe unonzwa vachinzi ko ndingavatendesei vari vabereki vangu nai ndakambovakumbira kuti vandizvare here. Zvavanokuitira zvinhu ndezverudo wanditi. Zvavanokuitira zvimwe unenge usina kukumbira, vanokuitira nekuda kwavo kwokungotenda. Maita basa mai, maita basa baba. Zvinhu zvidiki tikazvitenda anoita makomo emakomborero. Hamusati mamboona vamwe vanhu vanoyemurwa munharaunda umu kuti zvavo zvinofaya. Ndokutaura kwevadikika unzi zvavo zvinofaya, hanzi vari kuitirwa zvidhafu-dhafu, vari kuitirwa zvidhafu-dhafu. Iwewe neni tinogona zvakare kuitirwa zvidhafu-dhafu tikarega kukanganwa chazuro nehope. Asi tikakanganwa, panenge poitirwa vamwe zvidhafu, panenge poropafadzwa vamwe, hatimo mundima yacho, hatipo kana panhamba iyoyo, nekuti tinenge takakanganwa. Mumwe munhu ari kufunga mukati meupenyu hwake, hakuna munhu asingafunge kuti asi mwana uyu ndakazomuita sei, akagara pano, akakurira pano, asi hatsiki pano. Anenge akutoenda kumaraini mamwe chete iwayo, achienda kushamwari dzake, asi paakakurira akachengetwa haapasvike. Wakanyanyotadzirweiko naye mudikani? Wakanyanyoitwa sei? Usakanganwe chazuro nehope. Usakanganwe chazuro nehope. Vanhu vese vane pavanogumira. Ushamwari, pane zvaunogona kuitirwa neshamwari zvigoperera pazvinoperera. Pagoita zvaunogona kuitirwa nemudiwa wako, murume wako, mukadzi wako, kana munhu waunodanana naye, pane pazvinoperera. Pagoita zvinhu zvinodiwa nehama, panosvika chinoda hama chisingade mutorwa. Unenge uine shamwari dzako dzese apa, ndo dzinenge dzichitokudza kuti todaidzani, hama yako ndiani, zvakamira sei? Saka isi tiri kuti manhanga chenga ose, hapana irisina mhodzi. Ngativei vanhu vanopa kutenda. Kudzidza kutenda kwakanaka, kuyemura zvinhu zvatakaitirwa nemumwe munhu. Nekuti kana uchiitirwa chimwe chinhu nemumwe munhu, usafunge kuti ikodzero. Haisi kodzero, mukana. Saka musakanganise kodzero nemukana. Vamwe vanopera mugurumwandira. Iwe unembengo uchiona kuti asi takaitirwa zvakanaka, ndakambobatsirwa. Asi vamwe vanodzima rubatsiro rwese runzi hazvekwani kuna imwewo, aiwa munongobweta nhande, hai munongozoti. Usakanganwa hako chazuro nehope, nekuti makomborero ako ari pane zvakaitika nezuro. Mangwana hatisati tamuonaka, saka hatigone kudadana mangwana. Hatigone kudadana mangwana. Hatigone kudadana nhasi, hatizivi kuti akapera sei. Asi tinogona kudadana nezuro, nekuti nezuro ane nhoroondo. Tinogona kupa nhoroondo yanezuro kuti zvakamira zvikati. Tinogona kumira nenhoroondo iyoyo. Saka mukupera regai nditi, ngatiregei kukanganwa chazuro nehope, nekuti ndiwo upenyu hwatiri kurarama. Munhu wese wawakaisirwa mukati meupenyu hwako, chii chaakaita, chii chaunorangarira, munofanira kuziva kuti wakambenge usingagone kuzviitira chimwe chinhu, waiitirwa nani. Zvaunga usati wakugona kudya, ndiani aiona kuti wadya? Zvaunga usati wakugona kufamba uchitora zvinhu wega, waitorerwa nani? Zvaunga usati wakugona kana kuverenga, zvaunga usati wakugona kushanda, zvaunga usina mari, zvaunga usina shamwari, zvaunga usina zvinhu zvakawanda zveupenyu, ndiani aikubatsira? Ndiani aizviunganidza pauri? Hecho chisvero, iro jira, kufuka kana kuwarira. Ngatiregei kukanganwa. Ngativei vanhu vanotenda. Hanzi tikatenda chidiki-diki, ndambotaura pakutanga kuti tikatenda maruva chaiyo, dzinozove chakata. Chakata dzinodyiwa, tinogona kudzidya sezvirimwa zvedu kana kuti mafurutsu, tinogona kudzidya seusukwe, tinogona kuita zvinhu zvakasiyana-siyana nechakata. Saka ngatitendei maruva dzigove chakata. Aiyo murunguzuva kana chaita zvinoendeka, zvikuru sei tiri mumaichisambashow. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigone kupedzaka.
tisina kutenda shamwari dzedu vedande mutande vanotipa masaisai iwaya atinogona kuti titandadzane tose. Maichisambashow is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Vadiwa vatariri nevateereri, mazviona zvichiendeka. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Tindwenyu Dr. Maichisamba.